tombotsvake iko budget. Makey emota. Makey emota. Makey emota saka ndiri kutsvaga chii? Muda kuendepi? Hapana kwandoda kuenda kana ndikuda makey angu kana. Usati hapana kandakuwa uchita phone call yekuti anzi madrinks ndiana ndatenga wati mukunogoja nemafriends ako. My Jordan, ndipe makey angu. Makey ando. My Jordan ndowaviga makey angu kana umasaka kutamira mapumbera mwana. Acha ndingarige makey. Tipe makey angu. Kana makey acho amashaya nyama yacho otongoita kuti iuye kunokumba. Ini ndiri chikwande futi chekugocha katongoisa kana muoven tozvibhira nomwana wedu tiri pano semhuri. Outing yedu inenge yatobudirira. My Jordan, ndowaviga makey angu kana umasaka kutamira mapumbera. Budget handina makey anamboviga ndingaseroviga makey. Watotsamwa zvokuti wautonovatepa.